Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. You can't see me. My own now say. Kwaka ipa. That's my own now say. Kwaka ipa. That's why you wanna say. Drukuma shure kwako. Wakarasika. That is demonstration of God. Ndinokuita bofu kubva nhasi. Tinodambura makumbo musana tochikora pese. Thank you Lord. In the mighty name of Jesus. Out of him. Pa mudumbu. Pa mudumbu. Chematsenga nzungu. Giants do die. The bigger they are, the harder they fall. Ngondo. Hakuna munu. Why wanna say? Let's put our hands together for Jesus Christ once again. And these are just the highlights of the forthcoming attractions. Trukudzoka kweru. Muna? Munoziya kana uchiuya ku church. Unongochitika vane matai vaivaya. Zviri right. Manje ndipo panenge pane two failed marriages. Third marriage, 4 months pregnant. Baba, mrendi mprove something, this one. Kutazi ye kuti medicine do not go now. Pi r squared times 3, 2 times 2, 1, 2 divided by 0 times 0 equals 0. Chimuka, ndakuguma. Stand up. Let's put our hands together for Chimvunza, ye kuti anga achidzidza chi. Please don't How try this at home. Come. Wawona chi paungwa karara, wawona chi? That's an echo in my song of Rimaroka. Rimaroka, Rokanti. It's okay. Put. I return everything that was stolen. I separate from the naval cord in the mighty name of Jesus. Do not to say, Fumi, where say? Imba yekulundi park mota 21 ndinotosera upfumi vakadzi vanga vaka ndati ndinotosera kurishaina nema benz munoza mathematics aya ndo anofana kufamba nayo mathematics Mercedes Benz dzokwira mavhiri kudai ndo dzanofana kuti driver iyo mota idiki ndiye mukadzi wangu iri kune dzati idiki ndiye mukadzi wangu kune ndati tinoda kumupa yakapfuura ipapo kune ma Range Rover unoiziva Range Rover here iwe Range Rover idiki ndino drivewa nemwana wangu Range Rover yakadai so izvi ndati tinoda kumupa inopfuura ipapo makadi chimira ndikudze norondo chimira apa ndikudze nyaya. You've been married twice. Vakadzi vacho vaya vabata nema boyfriends unongonyumanyumwa. Ndizvozvo. Wanga unemba kuLundi Park. Wongo. That's what I believe. Wongo. Uchinamatira vanhu zvinhu chimbodaidai uchitisa vana ma maths lessons. Yes. Asi ma students ese akaparara kuti dzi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 dz
zero. Utanga right now. Ah, papa ripa zero chai. Kubana si ndino kuzosera upfumi wako. Hallelujah. Ndino kuzosera upfumi wako. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Are up, thank you, Jesus. Thank you, 4 months pregnant. Thank you, Jesus. I'm free. Hey. Mucha rara mana baba shakanaka wanzwa. He went one. One anti-marriage spirit. Come on, come on. Garoreka garene murume kubvana asi. In Jesus' mighty name we pray. Let's put our hands together for Jesus once thank you, again. Lord. You may be seated. Please sit down and sat natanga. Gare pasi and sat natanga. And sat natanga.
and please don't try this at home. Just sit down. Thank you.